Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana mangwanani ano uri musi wesvondo. Ini zita rangu ndinoitwa General Stole. Tava kuzivana vazhinji kubudikidza nerevolution. Mwari ngavarambe vachikusimbisai. Mwari ngavarambe vachikubatanidzai semhuri yeZimbabwe. Nyika yedu yakapatsanurwa kaviri. Tine vanhu vari kunetseka uye zvakare tine vanhu vakagara zvakanaka. Naizvozvo nekuda kwekuti tese tinoyamwa pazamo rimwe chete renyika, tine chikonzero chekusimudza concern pamusoro pemamiriro akaita zvinhu. Nyika yedu inotongwa neyatinoti political drive. Pamusoro pazvo vanhu ndivo vari the common denominator pakati pemapato, pakati pemagroups evanhu vari kutaura zvakasiyana. Izvezvi mamiriro akaita zvinhu munyika yedu ndeyekuti vanhu vedu vari kutaura zvakasiyana. Vamwe vari kuti tiri kurwadziwa, vamwe vari kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Ndaiteerera mukoma wangu, mukoma Farai Marapira, mukoma wangu vanoshanda vari kubato reZANU-PF. Vakataura vakati ivo kana paine nguva yakambobata naZANU-PF inguva ino yatiri. Rinova ndiro dambudziko ratiinaro nekuda kwekuti ZANU-PF inotarisa matambudziko enyika in the lenses of their pocket, asi ivo vari vanhu vari pazvigaro uye vari paadvantage nekuti the national transactions dzinopfuura nemumaoko avo. Saka kana taakutaura kuti dambudziko ratiinaro nderekuti national transactions are being done in the individual pockets, nevamwe vanenge vachidya macrumbs vanotanga kudhifenda zvisina kumira zvakanaka. Munguva iri kupiswa dzimba dzaana Temba Mliswa because of the controversy iripo nekuda kwekushayikwa kwepeace pakati pe-the tag of war, ndo nguva iri kunzi namukoma Farai Marapira nyika yedu yakamira zvakanaka. Nguva iri kudzingwa magenerals, nguva iri kufungidzirwa kuti mauto anogona kuenda kurutivi rwevanhu vachibvuta simba, ndo nguva iri kunzi namukoma Marapira aiwa zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Zvongoenda exactly kumashoko aChris Mutsvangwa kuti munguva inonge ichiti vana havasi kudzidza zvakakwana ndava maticha ane zvinyunyuto, iye anenge achiti we are the fastest growing economy in the region. Ndiyo nguva zvakare iri kuvhara vana OK nemabusinesses mazhinji nekuda kwekuti economy haisi kufamba zvakanaka, asi ivo they are looking the brighter life of Zimbabwe in the lenses yesteel plant iri kuvakwa neChinshan yakauya ikasaina madeals navo anoita direct benefit kwavari nekuda kwekuti ndivo vari muhurumende panguva inoshayiwa penjeniya mari yekuti araramise mhuri. Munhu akasenza aine almost vana 5 nemudzimai, imba inoda kubhadharwa malevies nezvimwe zvese, vamwe vacho havana pekugara asi anopiwa blanket fee ye$50. Munhu akarwa hondo achiwana $25 semari yekukombanzetwa kuti uri munhu akarwa hondo. Ipapo Chris Mutsvangwa anenge achitaura kuti isu tiri kukura senyika, mabillionaires ese ari in good books nesu we are negotiating kuti vazo investor munyika. Saka unotonoona kuti hakuna chatinogona kuita tikabudirira nekuda kwekuti hatisati tagona kuona matambudziko. Ndosaka makaona kuti patakatanga kuadresa pano takataura kuti batanidzai nyika uye vanhu ngavabatane. Tikati there is a cause for us to defend the national
resources to protect the future. Ndava chokwadi chavapo ndechekuti mafambisirwe ari kuita zvinhu neupfumi hwenyika yeZimbabwe hahusevhe ramangwana. Zvinonakira vanodhiraivha nhasi. Mari dzavanenge vachipiwa vanongodzipiwa dzese dziri mumabundles dzakasungwa nendandi nekuda kwekuti havana confidence mubanking system yenyika kubudikidza nemamiriro akaita zvinhu. Nyika yatora simba ikaisa mukati memaoko evashoma kuti vazhinji vanetseke. Isu kana takatarisa tinotarisa zvinhu izvozvo in the spirit of patriotism. Therefore, we start focusing on progress in this revolution rather than to focus in power. Saka tiri kuti ngatijekese mhuri yeZimbabwe izive kuti whatever the zeal we are going to put, we are not focused on power. The issue is that we need to focus on progress. Hatigone kuwana progress from the wrong people. There must be the right people in power to also run the good progress for the people. Saka zvigananda zvirimo mupower, but chokwadi chatinoda kubuda nacho pachena ndechekuti our zeal into this revolution is not focused on power, is focused on progress. Saka tiri kuti vanhu veZimbabwe rambai makabatana, uye zvakare don't be driven by emotions, nekuti rwendo rwatakatarisana narwo rwurefu. We have got a problem yandakatsanangura nezuro kuti the level yave nestate capture instead yekuti iseve the masses iri kuseva varidzi. State capture yaifanirwa kushanda painfluence yema-external forces vanouya kuzotivhiringidza the sovereignty yenyika yedu pakutenga nekutengeserana kwedu nemashandiro atinenge tichiita kumaneja hukama. But state capture iripo yakange ichifanirwa kugadha the progress of the nation, asi yachinjwa kuti iprotecte power. Saka isu semhuri yeZimbabwe tisu taakufanirwa kuziva kuti tinoita sei. Ndosaka tanga tina Comrade Blessed Geza nezuro vachiadresa. We don't know the strategy dzakashandiswa for maconsultations, hatipikise, uye zvakare hatina patinenge tichiti vari wrong, ndivo vakuru verevolution. Asi tiri kuti vana veZimbabwe, take your own way sekunzwisisa kwamunoita, but manage your emotions with wisdom, not with knowledge. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Zvizhinji zvakakosha parevolution takazvitsanangura. Takati a successful revolution must be driven by a marriage between the masses and the security forces. Ndakafara kunzwa Comrade Geza nezuro vachitaura kuti the security is well catered for. We don't know kuti ndezvipi zvavakaita kuti tive a guarantee yavakapronounza nezuro. Asi what I want to tell the people of Zimbabwe, revolution is the way to transform our nation, because the Democratic Party has been infiltrated by the efforts of Zgananda to state capture and manipulate the system. Saka zvido zvevanhu handizvo zvavakutonga nyika. Izvozvo tinogona kumira pamberi paPresident Mnangagwa nevanhu vese vari mugovernment tichizvitaura kuti zvido zvevanhu hazvina mumiririri chekutanga, uye zvakare hapana anozvirespecta. Naizvozvo mukaona situation yasvika ipapo, vanhu vedu they have got an obligation to use the power of the masses to transform the situation in the country. Tinazvo muconstitution yedu zvinotenderwa, asi that doesn't alter the fact that the protest has got no formula. Therefore, zvese tinofanirwa kuzvirindira. Hakuna protest inoita permission at the same time
hakuna a formula of protest. Saka ndo patinenge tichiti vanhu vanofanirwa kuteererwa vasati vaita plug into chaos yatinoti ndiyo protest. Ndosaka tiine law and order munyika yedu kuti vaite manage those things. Unfortunately, the political drive yatinayo haichina kumira zvakanaka. Therefore, vanhu vedu vave kungorarama nenzira dzavanoona kuti idzi ndidzo ndava. Kana tikange tine peace, vanhu vedu vanenge vasina peace nenzira dzavari kurarama nadzo, because vari kuvhara nekuvharana. Vamwewo ndo vanenge vachibira nyika vachibudisa hupfumi hwacho kunze kwenyika, vazhinji vachidya nhoko dzezvironda. Saka I am here to respond mostly to the people vari kutaura kuti general madaidzira imimi protest. Tinotenda kuti munhu akatanga nerevolution ndibaba Geza. Saka baba Geza vakataura isu protest iyoyo hatigone kudzivisa vanhu, uye zvakare hatigone kuvatuma. Tinoti torai mashoko sezvaari uye mobatanidza nedzidziso dzatakakupai kuti muone kuti what is the way forward. Revolution idonzvo rinoiswa pamberi nevanhu vanenge vazvipira votenderana kuti ichi ndicho chatava kuita. Chatinogona kuita kukudzidzisai kuti vanhu we, the democratic way, it's a sophisticated way of changing things, but in the situation dzekuti the democratic way yafaila, especially by the influence yevari kuchengetedza simba riri kuvapa ivo magains, zvichiisa vanhu padisadvantage, the mass demonstration ndiyo the only way inenge iripo. Asi kana tichiti irevolution, panofanirwa kunga paine marriage pakati pe-the security forces and the people of Zimbabwe. Saka izvozvo zvakataurwa naComrade Geza zvakatokwana to drive the people of Zimbabwe. It's up to you to mobilize, it's up to you to obey, and let us know there is no formula in the protest. Kuzvipira ndio zvaka tichiti vanoenda kuhondo havadzoki vese, vanoenda kuhondo vanogona kudzoka vese, asi zvinongofamba nekuti zvinhu zvafamba sei. Zvinyunyuto zvevanhu hazviwiri pasi nekuda kwemathreats. Saka ndo mamiriro akaita zvinhu. Tiri kuona kuti nekuda kweannouncement yakaitwa, a lot of things is happening. Now tange tichinzwa kuti Chief Nyashanu vane meeting kumuti usina zita uku, kuBohera South, vakaita summon all masabooks and MP Mudekunye vachange varipo vachida kutaura nezve mobilization yeconference. Nyika yedu haina kumira zvakanaka Chief, vana vari kuchema nzara. Saka itai zvinokuisai kurutivi rwevanhu. Isu we also expect peace munyika yedu, asi tine tarisiro yakawanda yekuti tichigadzira peace, peace iyoyo ngairegedze kuva peace yekuprotecta power, ngaive peace yekuprotecta progress. Ndava zvinotirwadza kuramba tichiona vana vedu vasingadzidze kuzvikoro nekuda kwekuti havana maticha vanodzidzisa vari pazvinyunyuto. Kana voda kunyunyuta nekuratidzira vonzi endai kudzimba. Makazviona zvakaitika kuUZ kuti pakashanda matemporal lectures nekuda kwokuti hurumende iri kutadza kunzwisisana nemalectures vari kuisa zvinyunyuto. Vazhinji vacho ndo vamuri kuona kuti havasi kukwanisa kuwana kana $350 mukabatanidza mazigi nemari dzavari kuwana dziri muma-US dollar. Nyika haina kumira zvakanaka Chief, nemi munotogona kuzvinzwisisawo. Tiri kudya zvinhu zviri kubva kuSouth Africa kazhinji kacho. Mukatarisa mashelves edu munyika yedu yeZimbabwe, haana chinhu chakanzi made in Zimbabwe. Ndava the industrial system yedu munyika yaparadzwa. Hupfumi hwatiri kuti tinahwo muhomwe
nema20,000 ma50,000 150,000 200,000 ari kupiwa vanhu nezvigananda ari kubuda ari makeshi. Izvezvi mwana ari kudzidza kunana muzarabani haazive kuti ATM inoshanda sei, how do you transact, nekuda kwekuti nyika yedu yakasara, the banking system is dead. Ndo mamiriro akaita zvinhu mukati menyika yedu. Matambudziko atisingafanirwi kunzvenga. Zvipatara hazvina mishonga, hakuna vari kugona kutibatsira ikoko. Everything chinobenefita masi hakuna ari kuzviita kuti ngatigadzirisei chakati masi yedu inzwisise kuti tiri kuvaka nyika. Izvezvi takanzwa nekuda kwokuti kune agenda yekusvereredza vice president panguva ye conference apa, takaona kuti mayouth aye akambosiiwa akadaro, vakatanga kunzi ngavapiwa matractors vaende kunoshanda, vamwe vachipiwa mari $150,000 kuti vagone kuita zvinhu zvisakarurama. Ndava inyaya yetug of war papower, of which ndo patiri kurecruita chero vakuru vedu kuti chimbosiyai pakufokasa power, mumbofokasa paprogress. Ndava maaccidents ese amuri kunzwa aya ari kuita dambudziko nekuda kwekuti marodzi edu haana kumira zvakanaka. Izvozvo zvakatikwanira kuti tiraise a security concern munyika. Massive brain drain, youth yese yangopedza asina kupinda mutoriro ari kubuda kunze kwenyika. Hakuna nyika inovakwa ine massive brain drain yakadai kuti vazhinji vacho matechnocrats chaiwo havasi kukwanisa kucontributa kunyika yedu, vari kucontributa kune dzimwe nyika. Izvozvo ndo zvatiri kuti pasinazvo. Saka zvese zvamakuita maefforts ekuprotecta power are the causes yezvinyunyuto. Vanhu vachipinda mumastreets musi wa17 havapindi nekuda kwokuti vari kuda. Maproblems atiri kucommunicata pano maproblems ari kusangana nevanhu. Isu hativatume kuti pindai mumastreets. Ndava imimi munenge maakuti uyu akazotaura ndiye ani kana zvazodii, but makanzwa comrade Geza vakati tonosangana mumastreets, and it's up to the people of Zimbabwe to observe and obey at the same time, upholding their own safety, because ndo mamirira zvakaita. Kana paine anything chiririwo muZimbabwe matambudziko evanhu, and izvozvo kana vanhu vachinge vasimuka havaudzirwe zvekuita pasine zvigananda, pamberi nokubatana, nekuti ndiko kunovaka nyika. Isu tiripo pakukudzidzisai. Tambotsanangura kuti fokasi haisi pakupidigura hurumende, fokasi iripo pakushandura mamiriro ezvinhu, kuti nyatsu yenyika ngaiyamwise munhu wese. Izvezvi tanga tichiona mamillions nemamillions ange achinzi anofanirwa kuti aapruviwe, vanhu vapiwe mari ma350 million 10 million and all those sort of things, zvange zvichinzi zvakliwa naziyambi zviine signature yaguvamatanga. Nyika ino ine mari. The misgovernance of ZANU-PF in the presiding of comrade Mnangagwa is actually causing chaos ese. Tiri kufanirwa kuenda national healing. That is why tichirelata nemasi wezvakare tichiti masi inzwisise kuti chii chatiri kuda. Hatidi nyika inoranwa neintelligence dzekuvhara vamwe kuti muite zvakanaka imimi vazhinji vachichema. Ndo saka makanzwa nezuro tichiadresa nyaya yekumakaha uko kumashonaland east kwakaurawa fungai nhau. Unoona kuti nyaya dzinogadzirwa neintelligence kuti dziseve purpose yevashoma. Ndava muri kutarisa hukama hwamuinahwo neChinese embassy nehukama hwese hwamuri kuita huri kuexploita nyika paine massive environmental damage, vamwe vachibviswa mudzimba mavo, zvipfuwo zvichiwira mumakomba makazara mvura,
nekuda kwokuti makatorwa lithium. Vana venzvimbo iri kucherwa lithium vanofanirwa kufamba almost 10 kilometers kuti vaende kuchikoro. Mamwe mablocks acho ari kutochererwa mujinga. Zvamuri kuona izvezvi tasvika palevel. Nyaya yemaChina haina kutanga nhasi. Takazvitaura. I personally send out a public statement pakaitwa issue yakaitika kune imwe mine vachisimudza munhu negredha nekuda kwekuti ari kunzi aba mari. Tikati look into this, because kana munhu achigona kusungirira munhu pagredha womusimudza nekuti aba mari, why do you take the law into your hands? You didn't do anything. Hamuna zvamakaita. Nick Mangwana akati maChinese aya adhipotwa. Ndo chete zvamakaita. Tikakuudzai several videos tokupai pano maChina achirova vanhu. Nhasi tine afa, but now tiri kuona kuti pari kutogadzirwa zveimwe story yekunzi paida kubiwa pamaini iyoyo. Munhu anga achizoshandisa pfuti zene-engineer na 12 o'clock dzeusiku. Akanga achiita ma-warning shots nepfuti nekuda kwokuti ma-gangsters anga apinda. Panofa 1 pama-gangsters anofira 1 kilometer away from the plant. Zvaiitika usiku, zvinozoonekwa nevari kuuya kubasa. Imimi muchitoona sekuti muri kutoudza masi zvinhu zvine musoro. Munhu abatwa kunzi haana kwanisa kufondera mapurisa kuti at least vazosvikawo 3 o'clock kana kuti vasvikawo na 2 o'clock. Zvaitika na 12. Mapurisa iwa azouya, everything. Hazvimo zvese izvozvo. Zvirimo pakuti akanga azofira uko awanika makuseni, akagona kurarama injari kubva na 12 yaakashudwa, akazonofana 7 apedza kuonekwa. Mr. Zilu ndo vakazomuona ari mupenyu, vapedza kufonera mapurisa ndo vazouya vakuona afa. Varume siyana izvi zvamuri kuita izvi. Zvamuri kuita izvi muri kuzvitsurira kufa muchinetseka. Hativanze chakanaka, tobudisa chakaipa. But hativanze futi chakaipa, tobudisa chakanaka. Pasine zvamuri kuita. Saka we still believe that our justice is going to serve a good cause over the issue yejustice pakufa kwaMukoma Fungai. Nekuti asiya vana vatatu, the oldest one akapedza grade 7. So muri kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. CID Marondera, our eyes is on you. Tiri kuzviziva kuti ndimi makatora mutumbi. Tinotenda kuti the law must take its course. Chief Nechombo, imimi muri munhu anoremekedzwa kuchidye uku. Itai zvinhu zvakanaka. Regedzai kudhiraivwa nemapoliticians kuita zvakaipa kana kuipira vanhu muchiprotecta power, nekuti power rinopera. Matsanangurira andiri kuita pano, I want to invite the people of Zimbabwe kuti let us go forward to protect our progress in the country, because ndizvo zvinosiya nhaka. Siyanai nevari kuita zvekutenderera vachitsvaga power nenzira dzinorwadza. Isu let us be sober. Hatipenge matambudziko edu tiri kumaziva, uye zvakanaka tinozviziva zvakare. Izvozvo hazvifanirwa kuita kuti tiende paloggerhead nevari kutonga. Ndava tiri kucommunicate maproblems evanhu. Hatigoni kuita nyika yevanhu vanokwanisa kungorarama chete nekungwavha-ngwavha. Izvozvo hazvina kumira zvakanaka. Saka we leave everything to you, the people of Zimbabwe, kuti you take the signal sezvairi. Musi wa17 moita zvakakunakirai. Make sure kuti muri kucheka mamiriro akaita environment yenyu munzvimbo mamuri. At the same time muri kumaneja ma-emotions enyu nenzira dzakanaka, uye zvakare you must be safe at the same time. Saka tiri kuti kudii?
tiri kuti these problems dziri kuaffecta vana vezimbabwe and you know what to do. Takakupai dzidziso dzakakwana. Vamwe venyu manga maakuchemera signal yakauya. Let us see kuti ndekupi kunowira tsvimbo nedohwe. Toda kutenda macomrades mazhinji vari kuenda kuconference vakakwanisa kuwana accreditation from the revolution side. Tiri kuwanawo mabite and pieces of information. Tinotenda kuti zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka ikoko. Hatizive kuti the security strategy ichashandiswa nacomrade Mnangagwa yakamira sei. Ndava kuconference kunodiwa security uye mumigwagwa muri kudiwa security. Nhamo yatakatarisana nayo sevana vezimbabwe ndeyekugadzira zvinhu. Isu tiri vana uye tichasiyawo vana. Vana vedu vanosiyawo vana vavo. Asi nyika inofanirwa kutichengeta ndiyoyi. Pamberi nekubatana, pamberi nekuvaka nyika yedu, pasi nezvigananda, muitirwe zvakanaka.